Maswera sei muri Zimbabwe, welcome back to this episode. Regai tipinde munyaya dzedu toda kungoqolisa kuti nhasi tanonoka kuposta because tarekoda tapedza tikaona papasina audio 1 hour later imi zvakawa. Makasimba here tete, ndiri murume ane makore 35 uye ndinoreurura kurara nezvitunha zvechirume zvese nezvechikadzi. Handisarudzi kuti wakafa uri chembere kana uchiri kuzvinzwa shuka. Chandisingabati vana vadiki chete, asi vamwe vose zvese zvakaringana. Ndakaita the perfect cover up, tikasvika pakutraina samotician. Ndinoshandira imwe kambani nemukurumbira, asi handina kungotanga nokubata vanhu chibharo kwete, asi ndaitorarama life yangu itori bobo tete. Asi chinoita kuti tipinde panguva yakaoma inyaya yekusagutsikana nezvaunazvo. Woda kupfuma usingabudisiya. Ndaitoone basa rangu ndiri public servant, asi ni hangu kufira kupfeka white collar, tichisunga tie, mari zvisingakwani, chikutemesa musoro zvakatanga kunditadza bit by bit. Saka patakaenda kumusangano nemama officials ku DRC, ndipo pandakanokakatana nemushonga wandinayo uyu. Taigara muhotel, saka paipera meeting taifamba zvedu. Tete DRC kandazogara ndeimwewo zva. Unowana pamarket pawo pachitengeswa even nyama yeguru. Zvezvekuti toisa nyama mfiriji itori imwe nyaya. Nyama inenge yakangonzi bvumba market idzo nhunzi. Nyararai zvenyu. Saka mukufamba nemama officials vamwe vaitsvaka kuti kana tadzokera kumba vagopiwa mapromotion. Koma neru ndaigoite munyika yandisingazivi. Ndakangoti rega ndiite tag along kwavaienda. Takatopiwa driver welocal aiziva maroad eko. Ini ndakasara zvangu ndakagara panze, kozveng'anga ndaimbozviziva here. Vamwe vakapinda vakaita business ravo. Ndakawa assistant weng'anga yasekuru ati kwai uri kudiwa mukati. Vaigodei. Ini I was not interested nazvo, asi zvisinei handi ndainge ndatosvika here. Ndakapinda mumba muya sekuru vakatanga kundiudza history yangu nemo painge pana translate kwandinobva, vanhu vari mumhuri medu, address yangu, even zvimwe zvakavanzika zveupenyu hwangu. Ndinoziva kuti vainge vasina kunzwa nevamwe vangu vainge vatanga kupinda, sokuti imwe information yacho yaive iri very private ichingozikanwa ne. Pavakazondibata ndepekuti upenyu hwandiri kurarama hausi hwangu, ini ndinofanira kuita mari yakasvinura. Ipapo ndakabva ndati nzeve kwangwamu setsuro, hamuchiona ndokutaura zvekumukira kuoffice kuti ndirarame upenyu hwekukiyakiya nada zve. Sekuru vakangovhomora mushonga munhava yavo ndokundisvita, vakati ndinogeza nawo zvinodzinga munyama nekuzovhura nzira dzangu. Ndakabuda ndakananga kumotokari. Ipo panganga pagara hapaonekwi. Takadzokera zvedu kuhotera, workshop ikapera tikadzoka kumusha. Ndakadzoka kumusha ndikageza nemushonga wakuli veku DRC. First day ndakarota ndakarapa guva ndichitoita bonde nemunhu wandisinga. Feeling yacho yakaramba iri strong zvekuti mudzimai wangu wekumba ainge otondisembo. Feeling yacho yakazoramba iri strong zvekuti ndainge ndisachagoni kana kugarisika tete. Ndakatoona kuti beta nditsvake basa kumapala kuti ndiwe kurerukiro. Ndakatsvaka basa kupala ndikariwana, ndikatoita short course yeumotishi. Saka panouya chitunha kupala paya ndichichiprepare, ndipo pandaizoita zvinhu zvangu. Chinoitika ndechekuti hamuna makamera or assistant kubheki, saka that's how I get away with it. Unenge ungori one versus one lifeless boy. Hama dzemushakabvu dzinozosara dzouya nenhumbi dzokuchinja. Ini munda ndatosakura kare. Handisarudzi kuti murume omukadzi, a body is a body. Upenyu wakangotanga kuchinja tete, all of a sudden kuita instant miracle chaiyo. Mudzimai mumba ndainge ndisina basa naye ndaiwana satisfaction yangu kubva muma lifeless bodies tete. I've lost count yevanhu vandakaviolate vakafa. Basa as a public servant ndakaresigna kare, ndakatopiwa mari yangu zvokuti vanhu vanotofunga kuti ndakaitawo musoro nemari iyi. Mari ndava nayo tete. Mudzimai akapfeka mabhegi akaenda hake sekuti akaona kuti akagarira guyo. Sorry zvako maipi, ndakachuza mari over you. Asi tete ndinombokubvunza kuti ndosvika rini ndichidai? Apa mitumbi yacho inenge yotonhora kuti no tete. Koma spirits avo akazondipfukira kuti ndadifaila mitumbi yavo. Mukati haisi straight ticket zviyewo here. Chandoza ndechekuti hakuna munhu akakwana anoita zvandinoita, akasara ari normal. Asi ndofunga kuti ini ndakasindimara mwoyo nekuda kwekubata mishonga plus kuvhiringa zvitunha zvevamwe. Ko ini ndikazofawo munhu akada kuvhiringa mutumbi wangu ndingazofara here tete? Money makes life beautiful, asi utano chaiwo
vamwe vangu vandaishanda navo vari kutodawo link remabusiness nokuti ndaita mari, asi zvotaurika here nhaitete kuti business rangu ndere kurara nezvitunha. Pane mibvunzo yakawanda munodoona kuti ivo munyori vari kudotaura kuti it's not normal kuti munhu chaicho akakwana avate nechitunha, unovata nechitunha kwai chinotonhora, asi ndizvo vanenge vachida. He gets his satisfaction mukuvata nemunhu anotonhora, iye anenge achidotonhora kuti no imi ende vadobvunza kuti naimi zvoitwa nemunhu ari normal here kuti ungavata nechitunha utoita obsession, atori madhimoni, vakagagwa namadhimoni chaiwo, zvakaoma vedu we imi. Saka vari kuti vedu ndibatsireiwo because asi apa munozoona kuti munhu anenge achida kubatsigwa ake, asi pamwe kwacho kungoreurura, havo vari kungoreurura nekuti vanoziva kuti vakapiwa mushonga wakavhomoregwa kuDRC ikoko. Iyo mari yacho inenge isingakwani vedu we, yanga isingakwani mari yavaitambira, vakati regai ndiite shortcut, but kwai shortcut is the wrong cut kazhinji kacho. Izvezvi vawana mari yavanoshanda vasina ziya, asi chabuda hapana. Hezvo munhu unosara usisina pfungwa, mudzimai akaenda. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadi chete ndokumbira umise nyaya yangu pachannel penyu. Ndakatanga kupinda church iyi ndiri mukomana, ndakazotanga kuita zvekuimba after 2 years ndichienda kuchechi. Ndakadiwa naprofeti ende kwese kwavaenda ndaifamba navo tete, ende ndaiti pese pandaimba ndainzwa kuti ndaita my best mukingdom yaMwari. Asi prophet vakatanga kuita malessons vachiti sheds voti hamufaniri kupinza vanhu mumwoyo yavo kunamata nenziyo dzenyu. Vakatanga kutipa masong ekuimba tete. Pamasong aya paisava nekunamata pamwe, taichinja nziyo dzemunyika todziisa muchechi. Ndiko kudzikira kwandakaita pakunamata. Ndakungonamatirwa napapa zvakaita kuti ndinyanyoita close to him. So pane musikana akazouya kuchechi akajoina praise, ave mukadzi wangu now. Ndakatanga kudanana naye, asi papa was not in support nazvo. Vakati hasi munhu bosiyana naye. Ndakamboedza kumuramba, asi moyo wangu wainge wada tete. Takadana muchivanda dzamara ndampa mimba. Papa vazviziva vakabvira neshungu tete, vakasvika pakunditi ndimbomira kuimba. Vakazondipa mari kuti ndinomuroora, ndobva ndaroora. Vakatipa mari yekuti tichate tete. Musikana ndakamuwana isiri mhandara ende handina kuita basa nazvo, asi ndichitanga kuda naye aive mhandara, ende ini ndakazviona pese pandaida kurara naye kuti aiva mhandara. Mufamba kwenguva tatoroorana ndipo pandakazobata mameseji ake napapa vachitaura nyaya dzerudo. Ndiko kuziva kwandakaita kuti papa ndiwo wakabvisa mudzimai wangu mumhandara. Chakanyandodza ndechekuti ini nemudzimai wangu takaita vana 2, ende vana vedu vakapiwa mazita napapa. 1 ndiye akazoshayika. Mukadzi wangu aiti paanobva ku6 weeks paye ndisati ndaita bonde naye aipfuura kuofisi kwaprofeti, woita bonde obva vapa mwana zita, opiwa mari yekuchinja wardrobe tete. Ini ndaifara kuti tinodiwa napapa. Ini vakatonditengerawo mota. Ndaziva zvese izvi ndakada kuexposa papa, ndipo pakatanga ma1 vakandidzinga kuchechi kwavo musi wandakaenda kunovabvunza. Ndakasvika mwana wangu wechi2 afa tete. Vakandiudza kuti don't try me uchigara nemudzimai wangu. Ndinokutadzirei, ndinokuchengeta, unoenda kubasa kupi, roora ndiwo wakabvisa. I'm doing a favor kwauri, usada kutamba neni ndokutsindika tete. Ini ndakabuda muchechi, asi mudzimai wangu akanza karega kuuya ma1 anobva atanga tete. Chimwe chinhu ndinoti ndichifamba ndinoteverwa netumwe turume tuduku pese pandada kutaura nevanhu, tondipa warning kuti ndikangoudza vanhu nyaya yekuchechi iya ma1. Vamwe vanhu havana basa nazvo cause vanenge vachindiona sendinopenga, ende vamwe vanoti handiti wakada kuchengetwa. Ndinorwadzwa nemafiro akaita mwana wangu, ende papa ndiwo vakauya vakamuviga vakaisa anointing oil paguva rake, asi ndinoziva kuti imhiko kwaiva kuvhara vanhu. Hapana chinorwadza kuvigirwa mwana wako nemhondi yake. Vanhu vaitosimuka panhamo vachitenda papa nebasa guru ravaita rekuviga mwana wangu. Ndinoshungurudzika kuchechi vakati ndakamudzinga nekuti aindibira kubva kare ndichimuregerera. Ndiyo nyaya iripo yekunzi mukoma vari kunzi kuchechi. Imi kuchechi kumachechi kuri kuitika madhirama. Saka panyaya yose ini kune vamwe vakateerera gaizika, kana makuda kuroora regai kuda macontribution kusisi ndikuroora kandipewo kakamari kekuti ndobvisa muroora. Makoti akangouya adova mukadzi wedu anditi saka muroora. Mukadzi wedu ani muri kwakwai unoda kundiudza chi, mukadzi wangu ndiwo akabvisa roora. Zvino mukoma vatongova papeti yangori papeti yapapa. Vana chavanokwanisa kuita chero kuzvinamatira kuna Mwari, vadoti vachakwanisa kuzvinamatira papa ndiwo vanovanamatira.
asi ndinofara kuti vakwanisa kuvhurika pfungwa dzavo. Fedway